Changami, you tipira makurukota kuti ndapezwa nokukwasha ndichifungidzwa kuti vachanditiri nokukwashagara basi. Aiwa. Okay. Saka nyaya yevaviri ava yaane nguva zvokuti gore ratadarika iri rinogona kuva riri kunana Machi April kana kutanga vakatanga ku ndinoona kuti ndeichakunemo musi wa 12 March. Saka musi wa 12 March ivo amai ava mhangara vakamhangara vachiti ndinoda pfuma. Saka vamhangarira pfuma chakazoitika tiri mukukurukura kwekwe ndopakazonzi nedare rino zvinofanira kubhadharwa ndezvipi sezvo mudzimai anga achinzi ane mwana. Saka ndobva murume vanova mukwasha ndokuchiti handisi kuramba kumukadzi asi ndiri kuramba pamwana. Dare ndokuchiti kana uchiramba mwana asi uchibvuma mukadzi tine zvatinochaja zvatichangomisira pakuchaja mwana yedu tichimusiya kusaidi kusvikira iwe waita zvinoita kuti tibate kuti mwana ndowako. Zvechokwadi murume ndobva ati ndio zviripo. Ndokuchiti akarikiriki murume uyu kubvisa zvaidiwa zvanga zvatemwa nedare. Akamhanya mudande mese umu chitsvaga mombe chibhadhara mombe dzidzi kuna amezana achiitira kuti apedze dare rake nedare kana kuti mhosva yake nedare naamezana wake. Saka zvadaro zvechokwadi chikamu chocho chatosara pane zvinofungidza chatosara patikitiki kubva pane zvanga zvichidiwa nedare. Mukomana uyu akazotsvaga mari zvakare yekuti ndinoda kuenda kuDNA ndiprove kuti mwana uyu ndiwangu here kana asi wangu. Zvechokwadi maresults eDNA yakamirirwa tichiti nyaya tichaikombera ndondikwaya maresults sezvo nganga hombe DNA. Zvechokwadi maresults yakauya mudare radarika tine urombo hwekuti amai vanga vasipo panga pane mwana wavo musikana. Tikayaverenga pano yakanyorwa nechingezi ichocho tikayaisa mururimi rwaamai asi muchidima kudare rino ndokuziviswa kuti maresults yauya yakauya yachitaura kuti the tested father is not the biological father of the tested child. Hapana hoche pane zvakateswa kumwana zvanga zvakabatana nekuna baba. Saka chirungu chaiva ipapo chese nemai yacho zvitoripo chiri kungotaura chete kuti mwana haazi wababa. Saka baba vakazenge vataura manje kudare kuti Changamire ndakuti kozvanzi asi wangu ini kwese kundakazviita zvanga zvichinzi zvikanzi nedare yaimwe nyaya namba 2. Saka nyaya namba 2 yanga yakumirira amai sezvo anga auya kumwanasikana ndiye anga asiri anga ari muringi na pese ukukwasha imhanyisana nambo. Saka nhasi yanga yanyaya yekuti dare rakazoti hakubhadhare mari yedare kana kuti sisi nyaya yataramba tinayo. Saka kuya kwavaita apa kwakwe kuti komukwasha zvawazonzi mwana hazi wako pane zvino nambuya inokomberwa sei. Saka kuya kwaita kunemi Changamire nemakurukota kwakwe kuti kozva zvazobuda kuti uyu hazi wake uyu azodai zvakwa muri dare Changamire nemakurukota kuti chiita kuchiitiwa kuti mukwasha nambuya kana uya kwavainekana maonera yandukuitaka ndiakaita simba kauyu sokutaura kakamboita pakutanga kunzi mukadzi ndimunziva asi mwana handisi kudi ndiakazoita simba rekuenda kuDNA ndiwatoda kufana kurukota amai vakanga vasipo wapai kuti makazinzwa here mudiro wazviraita kuti vangasingazinzise kuita rachitaura amai nyaya yamai yanayo yomukwasha wenyu tinourombo kuti hamuna kunge mawai asi mwana wenyanga aripo handizi maresults akaverengwa muno akazobuda isanangura kuti mwana haazi wababa ndo mamiriro akazoita maresults saka kumirira kubva kwavari nemi motijeresera amene ngatimbobvunza tichiti kumakurukota anga aripo kuti pavakatongwa namambo akakadzi anobhadhara pfuma yakawanda sei mukomana kuda kuti notibate dzakawanda inenge yakuda kunakudakunakubatsira kuti kana iye anogona kutibatsira bwezi kuti titi ndivhurevhure mavhundu chakaitika ndechekuti amai avo vachiuya kuti ndiripotera mwana mwana anondipotera nyaya yemwana
vakatouya kudara kwachief Dotito utsanangurire chief kuti wakamitisa mwana wangu uri kuzvironga sei. Claim yange iri yemwana chinzi toda kubhadhara pfuma yangu wakamitisa mwana wangu. Chibva ndakumbira ndinochangamira kuti zviri yemwana kwaakutaura ndakatsanangura chimbondimira ndite tange ndatsvaga mari DNA ndibva vambondipa mupunga kwemwedzi mumwe chete nandakuda nawo 2 months kubva ndazoona kwauya zvikonzi zvangizvi zvatura nani ndakafanira changamira kati iwo wasati waenda kudhene kwacho chingobhadhara uchienda kupi kana zvazoitika kuti mwana harapo tozotangira baba pamusoro makurokota pane panoda kuti vhurei pamusipo wandirege kunipaona ndekuti baba havana kuramba kuti mwana uyo akarara naye vakabvuma kuti shuwa ndakagara naye asi nhumba isiyani aisi yangu handika saka nyaya yekurara nemukadzi iri yega nyaya yemwana yekuti hazo wangu iri ndizvo zvani saka nyaya yeko ndeyekuti yamaipikisa imi ndeyekuti ndakarara naye shuwa asi mwana hasi wani kana mukavhura mabhuku ukamitisa mwana wangu iye mwana kwese kwangu ndachazosvika zvangu kwokuzobvunza kuti mukadzi zvichokwada kukarara naye here kana kuti uri kugara naye kwese kuti achizvishuzvi ndaida kutanga taziva kuti pfuma yakunga wakatadya yacho yauri wakatorerwa mombe ngani. Mombe dzandikabvisa dzinofamba 2 mari yandikabvisa 260 zvino zvandaitedza mai kuti auye kudhene vairama ndichitumira mari vamwana achizvarwa pamusoro wechangamiro ine ndakauya kunomuripota nyaya ndichiti mukwasha ndikuda kupfuma yangu sezvo pakutanga ine ndakaona mwana aine nhu too much mwana bva ndabvunza mwana nai sotofuti akaenda kwaambuya ndakaudza amai vangu bvunzai mwana uyo handisi kumuona mwana bva ati nhumbu ndeyangu amusakaita nyaya yako amuna mburuza yakaita nyaya bozi uyu ngomwana wekao akanoita mimba ichizize yake nawo yazvimazazi akudaira isi yake amodzorwa pamusoro ipapo panhumbu yavarikutaura vana kuitira ndozati makacha kasina makacha zvongozviri atiri kupavhara ipapo asi kana wakakwira danga wachiti pfuma ikuita sei makaureva pfuma after mamanzi manai pakatwa ni mwana ngane gore ne 6 kana yakanzi pfuma uyu chaanouya kuzotorwa mudare munhu chekuti ndikuda sandakabhadhara kuchengeta mwana wangu izvo zvaanobhadhara izvo tini anobhadhara akaita kutire anobhadhara makostiya but zvokuti kana iri pfuma ane mukadzi uchinaye ausisina ngomera ndichai toda kuzoka kuti tishuya kupfuma iye asina mwana muzona pano zvinhu zvatinotarisa tototikana kuti akakanganisa munhu pada masungiro mbudzi kana ano mwana mombe ichipinda anditika tiri kunzwa mombe dzataurwa nouyu watingadini mombe nhatu kaii handitoro which is adzichaita equivalent nonyaya amwana asirwake pabvunza chakamire pabata regai tiende paclaim yacho nezvakaitika zvacho pazvakatangira kuti panga ndichitsvaga panga ndichiredza mapepa kesi iyi kesi number 55 of 2025 yakapinda kuna ana maxisora vaita kwekwe yanga iri pakati paTracy Chikwenya naHonest Musara yakasevhwa nomupurisa vanonzi vamutepa. Kesi iyoyi claim yacho yaiti Honest Musara uya kudarira mambo upindure nhau yako yekumitisa nekuramba mwana wangu ugondipa pfuma yangu. Claim yaiti Honest Musara uya kudarira mambo upindure nhau yako yekumitisa nekuramba mwana wangu ugondipa pfuma yangu. Yakapera yapera amai njuga dzakazvikaini njuga dzakazvikaini upa umudzora munhu
yokurara naye imombe 1 iyoye imombe 1 andavasisiri vese vanombobva vakagara vese 2 weeks zvamaimanja papanewei unotora mombe imwe chete. Mwana wanga ari musikana anga ari musikana kasi anga asisiri musikana kuti akaita miri yemumwe munhu saka izvo kuti ndine ndichifunga kuti pandine chitonga ndichitofungisisa stere saka imi munomba mombe munomudzorera mombe mbiri momudzorera makosti ake akaikeya achienda kudheri andatofanana naye vakomana vakabata zvinhu zvavo zvatikutaura ndozvamunoita ndizvozvo saka mudzorerei bhosi njuga dzakadyaini mwana wedu akakudzai yamukomana asina kuwesa maingoti tikuda kupfuma yangu kugarisana kwaitakandika kwamuri kuita iyoyo yainzwika iyo inonzi mombe imwe chete nokuti apazobuda kuti pane chitsotsi chaitwa nemwana akaiswa mimba nomumwe saka mombe munomudzora mombe mbiri is 250 plus 240 yakubhabhata zikeshi ndine wabhatira mari ndakabhatira 120 nokukosa ndaendesa nawo angosvika kuhezve zvekuita 400 kasinga wanga usingarari nechigutsa pane mazuva waizotaura kana kupedza kurara naye waiti handasi ndafara kuratidza kuti munhu iye akazvarwa nomwe munhu ngatiende tinosangana pakati pamakosti mbomira chakambatanga pedza unotaura sei hamusi kurambidza here ndachifungidzira kuti ndakakufungira mukazoti mambo avatengwa taurai $400 yako nemari 6 zvinhu ndozvanengokutumirawo hazvina but tiene yacho alright wataura 400 atakutosa vanhu ava ndaambuya avo still ndizvozvo akuona kuti chiongo sikabatirire pamwana wawenu ndoshona ndosakaona naukama ndoshona iyo saka munotibdi ansa 200 plus mumbekaiti munhu dzodzoka kama asi nenkwashoni aisiri yambai waitsa mombe ngani 2 mombe imwe chete i250 plus 240 plus 200 ndakupai ndikumbira kutaura pamombe dzavari kutaura zvavakadisa wani yacho yakauya panapa kari kamunhu wakadaisa ndizoti kaenda 250 pamukakapuwa dhiramu remukaka kakapfuura kuga aiwa munomu takazoti pamombe yavabvisa aispenda 250 vachinjurizwa vainzi mbudzi 4 vainzi mbudzi 4 kumaminitsi kwakanyorwa mbudzi 4 wakazopisa dzine mbudzi mari mbudzi asi apanetseka mambo ivo vanongotsvaga kamombe kawakaita kamakapiwa kakaimuti mombe bhozi ari kutoziva mombe yacho yakakupai modzosera bhozi ari mombe imombe thank you kuti munoona kuti isi techiziva here naudzeibati techiona zvamunendidakedza kitapa fungoti mutsatatu kwai iwo pawakaenda nomombe naamai pamukaenda kuratidzana mombe hamuna kuenda nomupurisa womunomuda makaenda nomupurisa imbva wanditanzi magutsikana here ndakataiwa mombe chemo chedu changa chiri chokuti changamiri tichawana iri mombe imwe tichawana iri mombe hatisi kuwana iri mari ndozvamaifanira panzvimbo chomutoataati haisisu dzakazenge dziri mbudzi iyo yakatinhwa iri mombe uyo hasisi mukwasheka akuti ndipei mombe yacho hazina kuoma unongodzorera mombe yakadai bhozi yaikura nemari yacho 240 nepamaposti pawakutaura kuti anzi vaisapota mwana ndini ndakatenga preparation ndakaenda ndini kuchipatara pamari yavakabvisa 20 nokuti vari kuti takasapota tese chirwa mwana kuti vazogara nawo avo panyuye pandakanyatsoona kuti nguva ichikureba uya kuti nzimai yangu kumuda kubva 2022 vachingoita madhiri avo vachiwirirana sevanhu 2 ndiri kuchengeta mwana ndiri kuchengeta mukadzi
ndopa ndikati uya haana kana muchaja kuti ndakakwai chinova ndakatenga preparation angoti pamari yangu DNA yandikauyisa nezvimwe zvinhu zvakatitumira china matransport ndiringoda 200 andizotaura izvo chitikati plus mbiri nematiya yakadii kasikisha mukapa wa 240 zvodzoka musavakunde vhotsi apa musi wamadheni wacho wapedza vakabva vabata mwana wangu bvarwa vakabwadza nzeve akatoputika nyaya yakudara ndizariniwecho akarwarei murikudzoka kudare nenyaya ngatigodzisanganisa tikadzisanganisa tita confusion wakaona musomudya chibabhe mwamanidya labvu amurare mozise dumba hamuna decision unopedza wakurwara saka ndozvandoisa kutaura kuti nhasi ndaurara zvakanaka ndadya chibage ngendidye chibage tine chibage zvemukaka izvozvo zvoona musi wanenge ndadya vhezhi mazwisisa saka itaisa izvozvo vatipei deti zvinodzoka rini semapirwa mukazviita ndinotoka ichisekerera mai mozofunga kuti handichiutachi handigona kushatirwa Mane pakaita kuzodzwa ambuya achangamira ambuya vana murumira mwana wayo vakangomuwana hana kana papa hana kana zvozi havana kana vakutoturira naye vanoveka zvavo panyaya ndikubatsirei kukota ndakambozibvunza amai kana muchazviyeuka muchaziziva ndakambozibvunza murume wacho akatopindura kuti aiwa ndini ndinge ndavati vapinde aitova mudare muno murume wacho amai varivo vari apa vaitozvipira ndizvozvo makazopuwa sei amai murume haana kupedza kubhadhara hana paakatangobvisa mukuwa ndichituka chekuchizoenda kuchikonzi kuvanganisa nandomadzokera zvinoita semaendera zvakaita ndomadzokera zvinoita afa uneiti vari kudzokera kwazvinoita ndizvi tinovapaima kuunganidza zvinhu zvichiuya mwedzi munori mafozha ndandikatotaimirei andakwai mwedzi imimi handi kungoibva neso izvozvi kuibva sinei saka ukaikuibva apa isusutumira seitumisa mubhana isikumira mutosa muchitoistoka muchivhara nemaplastic tinokurumidza kuenda kumaflosi nyange siti yasvika kasi neprice saka mari ishoma iyi avavhuwa mazuvo saka mari papei mani nemosaini ayokupedzisira vamuchaje varipo